munhu yakangogara tichingonetsana panguva refu. Saka pakuzongoramba muchingotokwanya paya unopedzisira wozomwa mashoko ekusvika pakutadza kunzwisana pakutaura. Saka unongopedzisira watsamwa hasha dzikawanda. Makamuita sei? Ndakamurova. Menya. Ndakamurova. Akakuwara. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Home away from home, chirongwa chatinopinda mumajere akasiyana-siyana tichiwana mukana wekukurukura nehama neshamwari dzinenge dzirimo dzichipika makore avanenge vakapuwa zvichienderana nekuti mhosva yaanenge akapara imhosva yakaita sei. Chinangwa chechirongwa chinechi ndechekuita follow up pamaprograms avari kuita mukati meprison ekudzidza zvidzidzo zvakasiyana-siyana. Zvimwe zvacho zviri academic kuti vanyore ma-O levels nema-A level, zvimwe zvacho ndezvekuti vanenge vachisarudza kosi yaanenge achida kuita. Pamakosi mazhinji anodzidziswa muprison zvichienda nokutiwo ari paprison inozvikwanisiro zvipi, kana pane vocational training college ipapo vanenge vachikwanisa kunge vachidzidzawo zvavanenge vachidzidzawo ipapo. Nekudaro nhasi uno tawana mukana wekuti tikurukure nehama neshamwari muHwawa Medium Prison. Tiri kuno kuGweru kuMidlands. Munoziva kuti aiwa Midlands musha mukuru, kuno vanhu kumusha kwatinotarisira kuti ndo pacenter pahati penyika yeZimbabwe pakuti Midlands. Nhasi uno muchirongwa ndina Lazarus Magwegwe ane makore 44 ekuberekwa, akapinda munomu akapuwa 2 years nokuda kwenyaya yeassault. Munomu akasarudza kuti anga achiita welding. Toda kuti tikurukure naye. Achiri kunzoko akapererawo paform 4, anobva kuShurugu. Ndo zvekare kwakaparika mhosva yeassault iyo. Reka timuchingamidze muchirongwa titaure naLazarus. Lazarus zvese mushe makasimba here pachivanhu kwaisu tinojara zvoku aiwa handizvochaizvo tongozvirega munguva yecovid zvekumhoresana takadzidziswa kudaro handiti. Alright, paform 4 makabuda nemasubjects mangani? Ndakabuda ne3. Ne3? Muri nani kapana Ginimbi akabuda ne1 neshona. Saka mabuda neapi acho? Ndabuda neagriculture nescience neshona. Alright, okay, right. Pane agriculture, saka munomaka muri kuita zveagriculture? Hai, ndikuita zvewelding. Mukuita zvewelding? Sei makasaudza zvewelding? Welding ndakaisaudza nyaya yekuti ndakandapedza chikoro ndo kosi yandakamboita asi handazokwanisa kuipedza. Ndakaigumira mushira pakabuda mavocational training center aya ndikaitira panonzi paPick n Go muShurugu VTC. Asi handau kuzoipedza. Chii chakaita kuti musapedza? Chakaita ndisapedza nekuti ndane challenge yekuti inini ndinda ndiri breadwinner kumba. Saka vapfana vangu vanga vachienda kuchikoro, baba vakanga vashaika, mai vanga vachirwarawo nguva iyo. Saka ndini ndangwavha kuti vaende kuchikoro. Alright. Saka ichokwadi paipai kunzi nhamo inoparira. Imi yakauparira? Yakandiparira. Titaurei nyaya yeresponsibility. Yakaoma zvakadii? Kuva uri munhu ari responsibility yakaoma. Because machallenge unosangana nawo akawanda. Especially kana uri munhu ari first born mumba. Kaseni ka. Seni ndozvandiri. Saka tiri musemu WhatsApp group. Saka zvinhu zvakadaro unosangana nemachallenges ekuti ndiwe unenge wakatarisirwa pamhuri kuti uve responsible pazvinhu zvichidiwa. Especially kana baba vachinge vashaika. Unenge wakutotarisira kuti vanina vangu dei vaendawo kuchikoro, vasvikawo pandakasvika. Saka unenge wane machallenges akawandisa muupenyu. Zvokuti hauchazviraramirewo. Chero ini kutoroora ndakatonoka kuroora. Vanina vangu vandakasevenzera vakazotanga kutoroora kudarika inini. Ndisati ndaroora.
kumaityire kutora mukadzi andaifanira kubikira here vanhu vese ndaiziva ndikatora mukadzi machallenges achanenge awandisa asi anowanda unenge zvinonzi mukadzi mubetseri akakukwanira inokuzoita challenge aiwa challenge inoita unenge wakufokasa nemhuri yako kuti bhaibheri shoko raMwari rotaura kuti kana waroora andika waane mukadzi andika taakuita inini ndakumbosiya zvekumboconcentrata nezvamai unenge wakumboita mweni miyamanyama imwe chete saka zvizhinji zvamai makuronga manje kuti uzokwanisira vana mwese vana vanga vari kumasure ku6 kumasure kwangu unenge wane machallenges akati Alright. Saka pari delayed zvapo but pane wisdom ari? Wisdom iripo. Asi zvoda kushinga ne? Vasiyana vachifamba apa uchiti ndamuda zvako but kumanje munin'ina wangu ari kuchikoro. Yakaoma ne? Yakaoma mukuru. Yakaoma. So dai zvuchinzi taidzira wachi kumashure mungade kurarama here upenyu ukuita first born. Kutaura chokwadi kuti dai ndisina kutanga kuzvako wakatanga umu wakaita last vamwe vese vanenge zvinhu zvapo. Alright, muno muri kuita welding makambenge maiita pane makamagumira futi panzira ndiri pane difference here yechikoro chamuri kuita iye zvinezvi nepamakambenge machitanga uyezve pane maturity kapo zvakamira sei? Difference iripo pakuti muno munokwanisa kuti unenge uri panzvimbo 1 uchiita zvechikoro but pane machallenges anenge aripo ekuti pane zvimwe zvikwanisiro zvisipo zvichida kuti ukwanise kuti ubatsirwe ukokwanisa kuti zvinezvo zvibudirire pane zvaunenge uchida kuti uite nekuti pakuva uchiita chinhu course welding inoda zvinhu zvakati wandei like welding machine like marods like materials yekushandisa kumanufacture mawindow frame angava madoor frame saka zvinhu izvo machallenges iwawo unenge unawo plus panenge pachida zvikwanisiro zvakaita semaworksuit masafety shoe maprotective cloth aya kuitira kuti kana uchishandisa zvinhu izvozvo miri yako isava affected mungoziva kuti mishini iya inokuvadza nemagogorosi saka machallenges iwawo anenge aripo then kuita unenge uchida kunyorawo mapractical matheory aya unenge uchida kuwana zvimabhuku mabhilo ekuti unenge uchinyorawo nezvekuti kukwanisa kuverengawo wakazorora zviya manheru umbokwanisa kuverengawo manotsi aya saka panenge paida zvikwanisiro zvokuti ukwanise kuti kunyorawo ukwanisa kuverengawo. Sai mungakurudzire zvakafanana nevanhu vemabhizimusi kuti vabatirane nemi here panyaya yekuita equip vocational college yedu? Ndinotenda chaizvo. Ngatokumbira kuti kana varipo vanoda kutibatsira nezvinhu zvakadaro tinotozvikurudzira kuti tinge tozobudawo muno tinge tane something chekuti ukwanisa kuzoita kuti apanze. Saka kana varipo vanokwanisa kutibatsirawo muno tinotovakurudzira kuti vauyewo vatibatsirewo nekuti hatina kurasika. Saka namazobuda imimi tarisiro yenyu ndeyekutanga kuita sei? Kunoshanda sawelda here kana kuti kutangawo kambani yenyu muchitanga kunama migomo yevanhu muchididi muchigadzira mawindo enyu mega? Pfungwa dzenyu dziri papi yezvinezvi? Ini sekuona kwandakaita nekudzidza kwandakazoita welding tarisiro yangu yange rekuti ndikwanisa kuzomutsawo workshop yangu ndichoemploya vamwe vanhu vane ndinovadzidzisawo kuti kuwelda kuti vabatsirikane umwe muupenyu like kumusha kwedu kushure kutongogarawo kune mamwe mashopu atori kuwa asina vanhu ekuti okwanisa kuti notanga kutonorenda ndotokwanisa kutodi kutoita zvangu ndotokwanisa kuti weldawo kuri kuvakawo kuri kudevelopa. Saka kune vidawo mawindow frame vanhu vanokwanisa kutengerawo padhuze vachakwire kuenda kuna Gweru vachakwire nana Shurugwe vakwanisa kungoti takuenda pamagwegwe. Okay. Inenge chinzi magwegwe mamuda kuti start company achiregister chinzi inenge chinzi why not magwegwe. Why not magwegwe? Says makafunga says that. Kufunga kwandakaita ndekuti tachimbone shopu iya inogwanzi why not magwegwe. Yanga iri yani shopu? Yanga iri mukoma wangu wakashayika. Okay. Vakambotaura here kuti sei vakapa zita?
kuti why not vakambotaura asi kuti zvavaitaurira zvacho why not Magwegwe vaifungudza kuti handii vake shopu asi ndakazoita ndakazvivaka why not Magwegwe maitarisira pasi masimuka indenda kuti why not kana maiti handibudiwo ndabuda ndine something kupi kuzhere saka ndachi ndosachiti why not Magwegwe aiwa zvinoita chete pane munhu here wamunoziva imi makambopinda mujeri akazobuda akava successful ungoti chete zita rake munhu handichanatsorirememba tisingataura hedu zita akaita sei munhu iye akabuda akakwanisa akutosenza kunze kwenyika abuda nekosi idzo dzemuprison even ndikatotarisa kumba kwedu akatovaka musha asi anenge ariko kuSouth Africa asi akatombopinda anga ari muprison munhu so iye example yekuti makosi aya anobatsira anoempower munhu yes kune vanhu vari kunzoko vanotarisa munhu kuti akujoina mucommunity tisingazoti zvedu why not Magwegwe asi vanhu vari kunzoko vanongotarisa kuti munhu abva muprison munhu akambosungwa vangokutarisira pasi havachada kuyanana newe iwe unoti vanofanira kukuona sei kana uchizenge wadzokera mucommunity ini ndinoti kana ndichinge ndadzokera mucommunity vanofanira kundionawo semunhu akafanana naiwe nekuti ndiye ndabuildwa ndamunhu akukwanisa kugarisana nevamwe saka kureva kuti ndiye ndakadzidza kuziva kuti munhu anobatwa sei munhu tinotaura language dzekutaura nadzo ndedzipi nekuti tiri munomu tinotodzidziswa nanakule language dzekuti kana wabuda even chero munhu akakutaurawo zvakaipa uye zvinipisa umupindura kana kungonyararawo hapa chaunobva hazvizokonzeri futi ukwanise kupinda futi munyaya dzakaita dzatasangana nadzo saka nguva munhu anongozvinipisa chinhu chakanaka imi makasangana neassault dzaive hasha here kana kuti tokonywa infe ndingangoti munhu akangogara tichingonetsana panguva refu saka pakuzongoramba muchingotokonyana paya unopedzisira wozomwa mashoko ekusvika pakutadza kunzwisana pakutaura saka unongopedzisira watsamwa hasha dzikawanda makamuita sei ndakamurova menya ndakamurova akakuwara ndobva azoenda kumapurisa yongo apa musi uyu mamarwira chii toda kutarisa cause mamarwira cause yanga iri nyaya yekuti tiri vakomana vemining taita zvemining zvekuchera saka takatarisa kunzwisana panyaya dzekumhurana mahwe tototi chii kana tichitaura isusu hedu language yedu tichikumhura but tichitaura nyaya yekuti kutora percentage kumhura mahwe saka iye ava asingadi because ini ndandiri leader pamaini ipapo saka iye aiti iwe haukwanisi kundimhura chii kutora percentage kumahwe unofanira kundirega ndichibuda nemahwe saka taigara takangoti singanzwisani zvakaitika munhu wese anoshatirwa kana Mwari anozviziva kuti munhu anoshatirwa saka zvitonzi aikona kupedza zuva wakaita se wakatsamwa Mwari haana kuti anoda kuti zvinotora kuti unotombotsamwa vachizoiswa kakotesheni kakwandiri regera kupedza zuva wakaita se wakatsamwa zvinova kuti munhu anoita se anotsamwa iye zvinezvi mashoko enyu kuna iye ndeyekuti chii wamakakanganisirana naye ini mashoko angu ndeyekuti seumwe wangu wandaishanda naye kukumbira ruregerero pane zvakaitika kuti tikwanise kuti pose patichasangana tinge tinova vanhu vakaregererana tigokwanisa kuva vanhu vanokomuniketa kubva kumashure zvataingoita kunzirana tigone kugarisana andiregerere pane zvakaitika asi chete waunozenge wakanganisira nekuda kwekuti apa muri breadwinner family kuzongonzwa ungoti mumwe wedu pakati pedu atsaurwa aenda kuningirikini vamwe vane vava kutoti wakashoresa mhuri mashoko enyu kufamily yamakakanganisira yekwamagwegwe indinoti kumhuri yedu yekwamagwegwe sinzi ndiri ndatova munhu wekutanga kupinda muusungwa ndinoti dai vakwanisa kunzwisisa kuti ndiri munhu arifoma tikwanise kudi kugarisana tichiwirirana hapana chakambochinja kubva kumashure zvataingova tingoramba takabatana tichingoita chinhu chimwe chete semhuri
Mandiri. Pane here zvamusati mambotaura muupenyu hwenyu zvamamuda kutaura. Nasoona mawana mukana wako wepaTV mutaura wakawanda risikatati worldwide vari maZimbabweans zvekare vanonzwisisa kuti vazhinji vanonzwisisa mutauro wechishona. Ndezvipi zvamuda kutaura pakati? SeZimbabwe yose. Ndinongoti semhuri yeZimbabwe chandingakurudzira ndechekuti isu sevana veZimbabwe atibatanei, tinzwe inge tingava nevakuru vatinavo nekumabasa kwatiri, tikwanise kuteererana, tichikudzana kuitira kuti nyika yedu iende mberi. Handiti. Aiwa, tinotenda nokuti tiwane mukana wokuti tikurukure tese. PaFamily Week apa pane vakauya here kuzokuonai? Hongu. Kwakauya ana? Kwakauya mabrothers avo. Alright. Namainini. Okay. Yanga iri nguva yakaita sei yekumbosanganawo paFamily Week apa? Yanga iri nguva yakasununguka chaizvo. Okay. Nguva yakanaka chaizvo. Take us through muzuva iri chii chakaitika? Takakurukura. Vakatouyawo vakandikurudzirawo kuti ndinge ndiri munhu anofanira kuti abude ane something mukati menzvimbo ine yandiri, kuti ndikwanise kuita kosi yewelding, ndikuzova munhu anozokwanisa kuti kubatsirikana kunze nekusapotawo mhuri yandakasiya panze kana ndichinge ndabuda. Saka vakasiya vatondikurudzirawo, vakatombotaurawo nanambuya vangu nakule kuti aiwa tinoda kuti mukomana aite zvechikoro. Saka ndakazvitenda zvikuru kuti nesapoti yavakandipa, because ndandiri munhu anga atoruza hope pakuda kuita zvewelding, kuti handidi izvo ndiri kutoona kuti hama dzangu dziri kutondikurudzirawo kuti ndizokwanisa kuvawo necertificatewo ndabuda panze. Kumba kwakasara mudzimai nevana? Hongu. Tanga tataura nezvazvo here? Tambotaura nezvazvo. Tambotaura nezvazvo. Aiwa, ipapo kana takataura pakanaka. Mune chikumbiro here chamuda kuita kumhuri yeZimbabwe? Chiri chikumbiro chachero chamuda kungotaurawo chimwe chatisina kutaura? Chikumbiro chandingangotaura kuti kumhuri yeZimbabwe ndeye vangakwanisa kuti sapotawo tiri mukati menzvimbo ino. Ndo chikumbiro chandinacho. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Lazarus Magwegwe, 44 years ndiwo makore mwanakomana uyu. Akakurira muShurugumu, aigara muShurugumu. Why not Magwegwe? Ndo business riri kuuya. Pautodiwa mari yeregistration kuti paanobuda kambani yobva yatanga, zvikwanisiro zvobva zvavapo, mumupewo Lazarus Magwegwe kuti agone kunge achitanga. Vane vakasununguka vachida kumubatsira pazvikwanisiro zvaari kuda kubva achiri muno nepanze. Munokwanisa kukondakta Wawa prison kuitira kuti mutaure nemarehab officers anenge aripo, mutaura kuti aiwa ndakanzwa nyaya yaLazarus Magwegwe, ini ndiri kuda kutotanga kutenga iye zvinezvi zvishoma nezvishoma zvikwanisiro zvaari kuda kuti agozonotanga welding yake sekutaura kwaaita tichitanga chirongwa chinechi. Tiri kupfuurira mberi nekupinda maprisons akasiyana siyana, tichikurukura nehama neshamwari, tichitarisa progress yavaita ivo as an individual and also as an organization yeZimbabwe Prisons and Correctional Service, kuti vasvika papi nenyaya yekuita empower ma-inmates uyewo muvaregerere pane zvese zvavakakutadzirai muri kunzoko. Ndo mashoko mazhinji atiri kuwanawo. Vazhinji vari vese zvavo vari kukumbira ruregerero pamhosva dzese dzavakaita vari muno muprison. Chasara ndinokuti ndionekere tarumbidzwa kuti Dhenya indonzi Sylvester Tapfumanei kana kuti Simbi Yebasa. Tiri pano paSly Media TV, chirongwa chinonzi Home Away from Home.